Welcome to Mfamba Nyore TV. Murise kuma TV eseni kata dzoka nedzimwe ndau dziri kupisa dziri kutendera pa social media. As you all know, Jasigny ngoma yake inoti Sweetie yakabiswa pa YouTube na baba na Mai Charamba. Vazukuru vamwe mbuya ne handavana kufara nazvo. Saka vanga vachituka vachinyomba baba na Mai Charamba. Zvazoita kuti baba na Mai Charamba vapindurewo vachinyora ravo statement vachiti Jasigny is like our son. Takamurengereera pana Sweetie iye kwa kureleaza Tengai mafuta futi asina kumbotiudza anouziva mutemo auzvibvumire zvakadaro asi munongoziva mega vazukuru vambuya nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana aripo mumwe munhu auya akati magona henyu and musaterere avo vari kutaura zvisina basa havazive mutemo mumwe munhu akati 100% I agree with you, no one is above the law and atiregere kumirira ma rights edu nekuti tirima Kristu. Mumwe munhu akati mune utsinye imi baba na Mai Charamba, which means vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati no offense pastor, but imimi pastor musakanganwa kuti makapedza ma Bible verses ese, saka muruda kuti isusu toimba nezvei makutudza nekuti takanganisa taita this and that. Imimi makaimba zvese, imi musadaro, imi muri vanhu vechechi, muri vanhu vakuru, sei vanhu vaite zvavanoda nema Bible verses asi yenyu ndeye mubhaibheri. Mumwe munhu akati very correct Charamba, gospel haifanhi kumixwa nezvinhu zvisina nebasa rose. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati at first he was forgiven for copying kana vanhu vangu, then he went on to copy Tengai mafuta again. Saka muruda kuti aita sei, because the Charambas they never sued him. Adedzera kuti Charambas hainambobvira yakumbira kana mari kana sendi, angaingofanwa kuregedza, because last time pavakamuregedzera vaingoitira kuti asazvipamidze, ndiye futi akuya kuzvipamidza. Saka tichitaura kudai Jasigny ane ma copyright maviri inoti Tengai mafuta na Sweetie ma copyrights. As you all know guys, mutemo YouTube kana kuita ma copyright 3 unoziva kuti channel yako inobva yaenda zvamuchose. Saka tinongotenda Mwari kuti Jasigny apowa maviri kwete 3 zviri nani kuti anga asina imwe ngoma yakabira futi baba na Mai Charamba, because dai anga ine ngoma 3 kana kuti 4 dai tichitaura kudai channel yake yatovharwa. Mutemo inofanirwa kutedzerwa, ndonyaya iripo guys. Handizivi kuti munozviziva here izvozvo. Thank you so much, don't forget to subscribe to our channel.